Mangwanani mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai muchirongwa Dark Secrets and Confessions. Episode yanhasi inyaya yemusikana akarombeswa nejongwe. Gore ra2005 ndaigara muBeitbridge ndichiita chihure nekuchinja mari zvese. Saka nguva zhinji taichinja tiri mutown tichibata mbinga dzaibuda muSouth Africa. Saka munongozivawo basa iri munenge makawanda panzvimbo imwe chete. Zvinopedzisira zvokonzeresa godo nokuvengana. Ndaiwirirana nemukadzi anonzi Magi tichipfekedzana nekudya pamwe chete. Sometimes ndaenda kunorara kumba kwake iwo zorara kwangu. Tese taigara kunonzi kuma2 rooms tichiroja ikoko. Zvadaro ndakazoona Magi akuzviswededza kure neni zvishoma nezvishoma kusvika akutamba ega. Nguva zhinji ndaiti kana ndikati hande kuMessina kana kuBorder airamba. Akazongopedzisira achinja pataichinjira mari akati akundochinjira ari kuMessina. Zvese izvi kwaiva kundiavoida. Ndakabatikana chaizvo nokuti hapana chandange ndamutadzira. Ndakazotanga kuirana neumwe mukadzi ainzi Joy. Ndiye akange akundiudza kuti Magi ari kuvaka imba inotyisa mumamedium. Ndakarwadziwa zvisingaiti. Zvese izvi Magi akaita senge secret nokuti kana pataiwirirana hapana kana zuva rimwe chete raakandiudza kuti atenga stand. Takagara dzidenge 5 months mushure mokunzwa shoko rekuvaka kwaMagi. Rimwe zuva tikaona motikari yake ichisvika pataichinjira mari zvikanzi ndine surprise kwauri Fei. Ndakatoshamisiwawo nazvo nokuti naMagi taive tisina kumbotukana, asi akangozvibvisa pandere uyezve kuti ari kuti ane surprise. Ndakangoti ndei zvikanzi pindai mumotikari tiende munoona zvandakaita. Ndakapinda ndikatobvunza kuti ndiuye naJoy here. Akati hongu. Ndikaona motikari yafamba takananga kumamedium. Imika takasvika tichiona pamba paMagi zvakandipurura. Paive negedhi nezijurawo zvikanzi imba yangu iyi. Ndizvo zvandaita izvi pese pandaive ndakatinya uya ndikuratidzei zviri mukati. Sofa racho raive riri leather inodhura. Plasma iri nechekoko. Ndiro gore raitonga maTV iwawo nekuti akanga chokwadi umechoka nokuti akanga aine vashoma uye tichatanga kumaziva. Ndakashaya kuti zvinhu zvese izvi zvakaitwa nguva. Vasikana ndakanzwa kuzarirwa kwekurwadziwa pakuti ndifare. Ndakarwadziwa ini stand chaiyo pakanga pasina mari hongu ndaibata asi yaiwandirwa zvakanyanya nokuti ndini ndaichengeta mai nevana vamai vangu. Kureva kuti Magi andidedza kumba kwake kuzondidadira. Idzo ndopfungwa dzakauya mandiri. Hatina kuzonyanya kugara sapo sevanhu vaive vasanyanya kuirana, asi kuti Magi akanditi pane zvaitika panguva dzainge dzapfuura asi akange akuda kuti tiwirane zvakare. Takabva pona Joy tichitaura tese tikabvumirana kuti kwaiva kuromba chete. Joy akati ini rugare rwuya handirude, deni ndezvemishonga chete. Musi wacho handina kurara ndichifunga kuti saka Magi ave kumberi kwangu naye. So ndakafunga kuswedera padhuze naye kuti ndinzwe kuti chii chakaita kuti abudirire kudaro. Motikari akanga ane 2. Iye mukutaura kwake akanditi ane madhiri aari kuita paBorder ekutengesa mapemiti. Saka iye akati vari kutsvaga makastoma emapemiti vozopiwawo kati nemaofisa aita madhiri acho. Moyo wangu wakaramba. Zvisinei Magi akaramba kundiudza kusvika ndazonzwa Singe Makuwa neumwe mukadzi achiti Magi uyu akaenda kun'anga yekuMozambique. Mukadzi uyu kutaura kwake aiti Magi akaonekwa aripo pan'anga pacho neumwe munhu akamusiya. Ndakazobvunzisa zvese ndikaudzwa madirections ekun'anga yacho. Kubva ndapinda mubhazi ndakananga kuChipinge nokuti n'anga yacho yainzi inogara 50 km from Chipinge. Saka ndakazobvunzisa ndikatosangana nevamwe vaindako tikafambidzana. Pane zvimotikari zvinotakura vanhu kubva muChipinge chaimo kuenda kuzita raidedzerwa naro ndarikoshewa. Asi mafambiro atakaita ndichiri kumayoga. Ndaive ndatofunga kuromba zvese nekupiwa mushonga weLucky. KuBeitbridge handina wandakaudza nokuti ndaisada kuti zvizikanwe. Vakadzi vandakasangana navo vakabva vatanga kundibvunza kuti imi makanzwei nezven'anga iyi. Vakadzi ava vaiti vanogara kuHarare. Kutaura chokwadi hapana chandange ndakambonzwa zvakanyanya, asi kuti vaipa mushonga wokuita mari. Vakadzi vaya ndipo pavakaseka zvikanzi saka ouya musingazivi mashandiro en'anga, ko kana mukapiwa nyoka
vakabva vaseka. Ndakabvunza zvikanzi nevakadzi vain'anga yacho inosevenzesa jongwe, asi mishonga yacho inoshanda chaizvo, unoita mari inotyisa. Takazosvika pamusha paya tikawana pakatozara nevanhu. Dzimba dzese dzaive dzamapango nedzimwe dzakavakwa senge hoki dzemuJoni. Takabva tabata raini, chijana changu chikasvika, ndikapinda mukati. Ndakafuridzwa gona, ndikazonzi nditaure zvandoda, ndikavaudza kuti ndoda mushonga welake. Ndakazoudzwa mumashandiro emushonga, zvikanzi uri kuda mari yakawanda sei? Ndikati ndoda mari yakawanda yekutenga zvese zvandinoda. Sekuru vakabva vati mishonga yavo inoshanda chaizvo, asi ine nguva yekuzoexpire uye zvine paviri. Kuexpire kwemushonga unogona kufa kana kukuvara, asi kana ukakuvara paunopora ndiko kunenge kuri kupera kwemishonga. Saka ndakabvuma ndikati ndoda, ndipo pavakadedzera ndikaona muzigate raiva mumba imomo makubuda jongwe, kubva vatora tsanga mune zvitswanda raivepo, zvikanzi ndidzifuridzire, ndikaita saizvozvo. Ndokubva vati vachapotsera tsanga pasi, asi vasati vazipotsera vakati ndidziverenge, ndikaona dziri 12. Jongwe rakanhonga zviya zvokuratidza kuti harisi kunzwa nzara, rakanhonga 3 kubva ramira, saka indaisaziva kuti zvinoreveni. Ndakaona sekuru vachidzungudza musoro, zvikanzi verenga tsanga dzasara 189. Zvikanzi makore auchaita mari ndidzo tsanga dzachiwaidzo, asi panopera mari unogona kufa kana kurarama, asi ukararama uchasara uine maki. Veduye unotanga kunzwa dikita, kupindwa nechando. Chinhu chandiri kuyeuka ndechekuti ndakanzi kana nguva yakwana uchazviona une pane zviratidzo zvauchaona. Ndipo pandakazosimuka ndakubata rwendo rwekudzokera, asi ndakafamba ndichishushika nanzira yose. Ndakazoendera mberi nekuchinja mari vhiki iyoyo, pakauya mandevele aichinja mari yakawanda kwazvo. Ndipo pandakabata mari yakasviba ikazadza bhegi, asi kuti nditi zvakafamba sei, ndakazvishaya musi uyu, handina kurara ndichironga. Ndakazotanga kuchinja mari zvinhu vhiki iyoyo zvakange zvatosanduka, nokuti pakauya njifa yechindevere ndikachinja mari yakawanda kwazvo. Pasina nguva ndini ndakange ndakutotaurwa nezvangu mutauni, ndichingochinja mari saizvozvo. Nguva diki ndakange ndakutotenga motikari, tave kutoita makwikina namage, asi kuti ini ndakazotenga 2 rooms ndikaextenda. Makore akafamba, mari ndichidya, asi kuti mari iyi mutemo wacho zvakanzi isaiswa mubhengi, naizvozvo yaigara pasi pebhedhi iri mukabhegi kadiki. Ndakatanga kufamba kuenda kumabhodhi akaita sana Plumtree, Vic Falls, ndichichinja mari, kuzoti pagore re3 ndakarauta hope jongwe richisvipa tsanga 3, ndikaziva kuti nguva yangu yakuzokwana. Saka ndakange ndava kutya kufamba ndega, naizvozvo ndakati kana ndichidhiraivha ndokwidza vanhu apa ndaitya kufa ndega. Mari yangu yakatanga kuvava nekuti hope idzi dzaiuya pandinenge ndamboita sendakoshiwa nezvazvo. Umwe musi ndakadeedzwa kuMessina zvichinzi kwaita mbenga dziri kuda $, ndipo pandakaita tsaona tichangobuda mubhodha. Ndakazomuka papera mwedzi. Umwe musi ndakadeedzwa kuMessina zvichinzi kwaita mbenga dziri kuda $, ndipo pandakaita tsaona tichangobuda mubhodha. Ndakazomuka papera mwedzi, ndiri kureva kuti kuzonzwisisa zvakange zvaitika zvese semunhu aiva pakoma. Mwedzi wakanga wapera, ndaive ndarasa memori uye ndaive panguva yakaoma. Ndakasonwa mumusoro, makumbo ose akatyoka, chimiro chacho chaitotyisa zvokuti ndakademba kufa. Imba ndakatengesa ndichirapa, kusara ndiri pasero, ndisina kana chinhu, kudzokera panhamo yandaive ndisina kumboona. Pakapera mari yeimba yese ndiko kurikavha kwandakaita, asi ndakarwadziwa nekurasikirwa nepfuma yangu uye kutya kusekwa. Naizvozvo ndakachinja town ndikaenda kwaMutare. Asi takabva muBeitbridge ndine kabhegi kadiki, zvinhu zvese zvomumba, masofa, mastovhu ndakatengesa. Pandakasvika kwaMutare, shungu dzaive pakuita mari sepekutanga. Nyangwe zvazvo ndakatora 5 years kuti ndipore ndidzoke pakare, izvozvo handina kuzvikoshesa. Chandaingoda igood life, saka ndakambofunga kudzokera kuJongwe ndichikatya, kubva ndatsvaka zvakare imwe n'anga kuti ndirombe.
nokuti ndakazama kutozvisimudzira. Hapana kana munhu ainditarisa, nyangwe ndikatengesa maswits chaiwo. Izvi zvakandirwadza zvikuru kusvika ndazoudzwa kuti kune munhu anogona zvakare kunyanya zvemushonga yeLucky izvi. Munhu wacho ainzi ari kuchikwalakwala, asi kuri kuSimside not kuMoza. Ndakazvinzwa neumwe mukadzi aiti aimbohodha masaidi ekusango bhodha. Naizvozvo ndakarayirwa paigara ndikaendako. Nzvimbo yacho haina kundinetsa kuwana semunhu aimbofambira nzvimbo dzeRutenga tichihura nemashofi. Ndiri kudzoka nenyaya yekuromba zvakare mushure mokubhoroswa nejongwe. Magi shamwari yangu akafa neaccident kwaRisape kumusha kwake, asi ndakazvinzwa ndave kuno kwaMutare. Iyi ndiyo nyaya yataona muzuva ranhasi. Nyaya iyi I think chikuru chatadzidza pose patanga takatera ndeyekuti sisi vakaona zvakanga zvaitwa neshamwari yavo Magi, vakazvichiva, vakarwadziwa kunge vakanga vari pacompetition. Bhaibheri rinotaura kuti do not envy. Hazvina kunaka kuti ukaona chinhu chemunhu uti sezvo Magi anacho neni ndofanira kuva ndinacho. Ende hatizivi kuti Magi mari yake akanga achiiwana sei. Izvino unoguma wasvika pakunoromba nekuita zvinhu zvisina maturo pamusaka pejealous nekusada kukundiwa. Let us learn to be content and work hard, because shoko raMwari rinotaura kuti chadya cheziya. Saka ngatingoshandai, work very hard, in the end it will pay. Tatenda.